Madoka Jeri mabuja atauya nonhau dzanyasi zuva rechigumiro ribodzi mwedzi uno waKubvumbi. Tiri kutandana kurangaridzana kuti wari kunyoresa wanhu kuzvitupa pabodzipo nomapepa ekuzvahwa wari papuraimari yopaChibeta nopapuraimari yopaMakora nopapuraimari yopaMatedza kusvikira zuva rechigumino shanu mwedzi uno. Endai konyoresa muboye zvitupa kuita kuti zvigoita nyore kunyoresa kovhota. Ipapa wari kunyoresa kuvhota ZEC vanenge varipo papuraimari yopa Nyamanyora nopapuraimari yopa Nyakuchena nopapuraimari yopa Chisvo vanenge varipo Nyasi namangwana pokare vanenge varipo. Endai konyoresa zviite zvakanaka ikweyo. Kunonodiwa chitupa chako. Kana uchida kuti uboye bepa rokunyora paunogara unoriboya pawebsite kana padandemutande roVeritas kuti zviite zvakanaka. Wari kunyoresa vanhu wakuvhota kusvikira zuva rokupedzera mwedzi uno. Munhau dzanyasi zviri kuhwadza kwaMutoko kuno wakuro Jeri waita kupazika nzero kuti woita zvokudini. Kwai kuno munhu ariko akasungirwa kuba ng'ombe arimo muJeri ane makore 26 asi chanetsa kuti kwai ano nhengo dzose. Kwai ipapa wari kuziva ba kuti omisa kuwakadzi kana kuti omisa kuvarume nokutoti kwese anogona kundokonzeresa. Pariba kuziva kuti wachazviita sei. Tese takatoringira kuti tinyepiwe kuti vanenge vazoita kudini nazvo. Pakaita kunyangariwa chaiko. Hino kuti zvichapera mushechere. Woti muPachedu waramba wachitanika pachena kuti zvodandemutande nozvese zvomuchini wemakuno yano zveZEC zvese zvindori mumaoko aAfricom. Aidi pakaita kunyangariwa ZEC wari kundoramba wachindoramba kutoti aiwa ba ndizvo ba zviripo asi iwo Pachedu wari kubva watanika pachena wachiburitsa kuti zviri kuitika chaizvo. Idi dandemutande riri richaita kupasa wakuru wanzero wachiita kusaya zvokuita naro. Dare reparamende kwai ragobatiwawo nomanja anomatope kureketa kuno nomuferefete mukuru wehurumende mugore ra2020. Kwai ipapa kuno maritawo peturu akati kuti anotopfuura zviuru 20 chaizvo zvomarita ari kuzikana ba kuti aripi kana kuti agotekaidziwa sei nokuti mapepa agonzi ndo aripo acho okuratidza kuti aigopuwa vanhu anga aribe kana kuningisika zvisvinu. Pakaita kunyangariwa apawo pabodzipo Nyasi kwaburikawo pokare imo mugwaro ribodziro kuti izvo kwai kuno mari yakawanditsa iyo mapazi ehurumende yakandobhadharwa kuti unziwe dzimotika asi kuribe kuunziwa dzimotika dzo. Ipapa zviri kutohwadza kuti mapazi akadai soro zvikubuditsiwa kwamasoko pabodzipo nobazi rinoringa nezvochidiki nomamwewo mapazi akaita so mapazi ozvokurima wese wanodzi mari dzawakabhadhara asi dzimotika dzo paribe kana ibodzi yakaboeka. Pakaita kunyangariwa chaipo tichagoringira kuti zvichange zviita sei. Wamwe wanamurairidzi waita kuhwadziwa nokutoti ipapa kwai wabuditsiwa mukuverengiwa kwevanhu kuri kuda kuitiwa nehurumende. Kwai wakanga watofundzisiwa zvese zvinoda kuitiwa asi wabva wabisiwa kukaisiwa wochidiki wobato roZANU-PF. Pakaita kunyangariwa asi tinoimba kuti zvinhu zvichachinja kuti vanhu zviitike zvakanaka zvokuda kuitika zvinhu. Obeti Gutu Nyasi agoburika pachivhitivhiti ari kureketa zvibodzizvo zvagoreketiwa nevanhu vakadai sana Gabriel Chaibva wagoreketayo kuti wari kukumbira ruregerero kunyika yese nokuti wakadanidzira kuti kuisiwe zvirango zvoupfumi kuvakuru vehurumende. Wagoti iwo zvirango zvoupfumi zvakaisiwa kuvakuru vehurumende zviri kuita kuti nyika itadze kusinimuka asi saka iwo waakukumbira ruregerero. Aidi pakaita kunyangariwa unonyatsoona kutoti vanhu zvavari kureketa zvese vane hari kutoita kuwanyepa kuti chiregetai. Heno mabi angu tiri kuhwadziwa kuti kuno chikopokopo chomasoja chakagwa kuchibhero pakoreji inoringa nezvozvirimwa nokurima. Idi zvakaita kuhwadza vazhinji ipapa kutoti paribe zvinhu zvizhinji zvareketiwa nemasoja kana mapurisa kuti chii chakanyatsa kuitika. Heno kuti zvichaburika chere kana kuti vari kundoramba vachizvitsvairira pasi
pomutsvairo ticharamba tichiringa hedu kuti zvinenge zvichipera sei. Kana pakaita chinoboeka, aiwa tinondokunyepai. Muzvinafundo rokwaMutoko wagoburitsikayo wari kureketa masoko ashamisa vazhinji, asi isu tandoti aiwa tiri kuzviziva hedu. Wagoreketayo kuti kwai waMnangagwa kana wakajiwa wanotokwanisa kusiya basa zvakanyanya kudarika zvaigona kuitiwa kana nawaMugabe chaiwo. Idi zvakatoita kuoma, wari kuita kuti pweteka zvaunokuseka, asi wari kusekesa nyaya isingasekese ba. Ticharamba tichiringa kuti wanenge wachimboita sei, unotosaya kuti nzero dzacho dzakaita kudini. IMF wagoreketayo kuti Zimbabwe inofanira kusiyana nezvairi kuita zvokuita kamusika komari kanotengesiwa kaya mari yokunze pabodzipo nokumira zvavari kuita zvokupa vanhu zvinhu zvopfumvudza, nokuti pokare wari kugoramba wachindoita zvinhu zvosarudzo nguva yese nokuti zvinopedza mari. Nokuti zvichatetekewa chere nayo wana mutuli kana kuti wacharekawo zvichitetekera. Ticharamba hedu takaringa katiringe dziri kuitika ipo pasi rese. KuSouth Africa kwaita chirwere chomahwanda kana kuti foot and mouth pachirungu, icho chaburika kuKZN, chikaburika kuLimpopo, chikagoburika kuNorth West, chikagoburika muGauteng nokuFree State. Pakaita kunyangariwa mabi angu kuti nangwarira kugotenga nyama pese nokutoti inobva yatoti vhiringa nesu tikahwara. KuNigeria kwai vanhu vanouya vakapakata matororo aye auraya vanhu vakawanditsa vanopfuura 123 chaiwo. Izvozvi zviri kutoita kuhwadza kuti pariba agonyatsosiziva kuti vanhu vangani. Toramba tichivimba kuti wakuru wehurumende wachaita kuti zvireke kugoramba zvidari. Idi zvakaita kuoma. Nyika yeAmerika kwai ipapa yagotanda kupa vanhu mapasipoti, vanhu vanenge varibe kana kudaudzikana kuti wakadzi chere kana kuti warume. Haidi kusanduka kwenyika kuri kutoramba kuchenderera mberi, asi ndo zviripo panyika, ndo zvakareketiwa mumagwaro kuti zvichaitika mazuva okupedzisira izvi. Boris Johnson ari mutungamiriri wehurumende yeBritain agoenda kuUkraine aribe kana kunyepa vanhu vazhinji, akazondoburika aikweyo. Kwai aenda koringa kuti zviri kutekaira sei, nokuti pabodzipo wavimbisane nomukuru wokuUkraine zvinhu zvinoita kuti zvinhu zvavo zvitekaire zviri nani pakuvisana noRussia pa. Ticharamba tichiringa kuti wachazvikona chere kana kuti kune kundoreketa asi wachizivawo kuti paribe chavanoita. Mutungamiriri wenyika yeFrance Emmanuel Macron kwai agoringira kuti aite zvokutsvaka rutsigiro rwokuti apinde pokare mukutsvaka kuti avhoterwe nevanhu. Ticharinga kuti achazvikunda chere zvokuvhoterwazvi, nokutoti wazhinji wagoreketa kuti panogona kumunyangarira kana zvikaramba zvakadandi. Ticharamba hedu tichiringa nokuti zvizhinji zviri kundoitika pasi rese, iwo wariwo vari kutungamira. Tiri ipapo kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.